Madokachere mabuja akanaka tauya nadzo dzanyasi zuwa rochigumi nomwe mumwedzi uno wachiwabvu. Rekai titange kunyepa ipapa. Gurukota rinoringana nezveutano raenda komaira kuchipatara choparire nyatwa kuti kwaida kuona kuti zviri kureketiwa nevanhu ndizvo here kana kuti manyepo. Mandiwe ipapa tinotoziva kuti palibe chinhu chaagoboya pane zvinhu zvataireketa zvese nokutoti vanenge vakaedza kunhadzirisa kaakuvharavhara kuti zvireke kuburika pachena kuti manyongoro ega ega. Ndopa unoona kutoti waribe chisvino vanhu vokumazvipatara rekai tigoona kuti zvichasvika papi. Kuwadzana kuno chikoro chino mukuru wechikoro ikweyo, chikoro chopuraimari anonzi Chifamba. Mandiwe aita kunyora tsamba kuvabereki kuti vanenge varibe kubhadhara mari taakuisa vana wenyu pasaiti wofunda wega, wakabhadhara mari wofunda wega. Ndati ndazviona baini zvakadando. Rekai tione ipapa kuti ichaperera papi nokuti gurukota rinoringana nezvefundo yevapwere ribe charareketa asi izvi zvino zvakaita kunyanya kunyangaritsa chaiko. Rekai tione kuti zvinosvika papi nokutoti pasvinuba ipapo. Kuno mwoto wagwarasha kumagaba kumbare. Mandiwe aiwa gore nogore mandiwe kunondoita mwoto iyoyo inoita kupfutidza zvichibva zvaita kugodhoma zvese. Ndipo unotoona utoti paribe chisvinoidi. Asi rekai tigoramba takaringa kuona kuti zvinoperera papi, zvinenge zvichienda nokupi, zvichiita sei. Nyaya yekugayiwa kwemagetsi mashoma kunzvimboyo hange kunyanya iri kuramba ichienderera mberi kureketa kuno. Paribe chiri kureketeka vanhu vozesawo kuti chii chaizvo chiri kunyatsa kuitika. Ticharamba hedu tichiringa kuti zviri kumbotekerera nopapi, zviri kuenda nopapi, zvichazopera sei nomutekerero wazviri kuita iwoyo. Tinenge tichikunyepai mabuja kana paino zvimwe zvinenge zvaburika. Asi mukatoona magetsi aribe kubenhuka kwenyu, paribe chikuchaita kwakundogashira kuti ndozviripo nokuti pakaita kunyangaritsa chaiko hwendo huno. Wabvana wakaiti susutiso vanhu vakanaka kusu vari kuita kuratidzira kunaka kwawo kumutambo Miss Universe womuZimbabwe kuti vazotsvake anoenda komirira Zimbabwe. Wamboya ipapa kwai anonzi Laishanda Moyas ndiye ari kunzi ndiye apinda machena kuti aite Miss Universe Zimbabwe azoende koita nowabiya chepo vanenge vari kezoenda kuMiss Universe. Tinenge tichikunyepai kuti zviri kutekerera sei ipapo. Apawo kare kwai sarudzo dziya dziri kuitika mwedzi uri kuteera Queen Caesar kunenge kuine vanhu varikuda kupinda mudare reparamende. Tabani Mloshwa woZapu, Dhilani Moyo woZanu, Mbongeni Moyo akazvimira egani naLeslie Dube wese wakazvimira egani. Rekai tigoona kuti vanenge vachipedza chere iyoyi pokare kuti vanenge vachipuwa chere mukana wekukambenawo so vanhu zani zvavari kuita. Tinenge tichizokunyepai mabuja kuti zviri kutekerera nopapi. Bazi rinoringa nezvemari yenyika riri kureketa kuti ragopa makanzuru ese munyika mamiliyoni mazigi 516 516 million zig pachirungu kwai kuti iite basa, makanzuru aite basa rekunhadzira zvinhu zvinenge zvakaita kunyangara kunyanya mugwagwa ndo yavari kuda kuti inyanye kunhadziwa. Rekai tione kuti zvinosvika papi zvakadando. Izvezvi pokare kambani yoDelta mandiwe iri kuita kubuda sauti zuva rega regani yakamirira kuti wakuru wezvematare wapamusoro waburitse kuti matare yacho vari kuyatonga sei nekuti pakarinyangaritsa. Izvezvi pariba ari kuziva kuti zvinenge zvizotekerera nopapi chaipo kana kuti zvinenge zvienda zvakadini. Tinoramba takazoringa tichikunyepai kuti zvinenge zvitekerera sei
nekuti mabuja panonyaya ipapo. Tinenge tichikunyepai zvedu kuti zviri kuenda nokupi chaiko. Wanoreketa makwai wari kutiwo kambani yoDelta inokona kupinziwa mushishi kwai nokuti kana ikadyiwa nonyaya kudare rodzi mhosva iri kunzi inozimura inofanira kuti ibhadhare mamiliyoni 320 329 miliyoni pachirungu mari yomutero. Hoho, pakanyangaridza nokuti zimura yakazoenda ikati mari yamakabhadhara ishoma kwaitoingidzirai nomamiliyoni 40 omari yekuAmerica. Ipapo manje wakati aiwa bati kuzviziva baizvo wachienda kumatare rekai tione kuti zvinosvika papiri nokuti panonyaya. Iyo zimura yabvuma hwendo huno kuti aiwa kwai paBeit Bridge papa pari kuitika zvinogara zvakadando tiri kukona kuti tiite basa redu so mazuva ese. Saka taakutoti mabhazi anenge apfuura paBeit Bridge pacho totoitora kuti aende kovhura zvese pokare. Unobva waona kuti ndaana Nyamupini kutadza zvavo kuita basa kwavari kuita kuku kwaitodzingiwa mumwe munhu basa kaadai kuri kumakambani akazvimira ega nimo. Tikaiti kuona kuti zvinoenda nopapi. Apawo bhangi ronyika kwairaisa anonzi Kasanda Sibanda, murume iyu aisiwa kuti ndiye atungamirire hofisi yokubulawayo. Tikaiti kuona kuti zvinenge zvichitekaira nopapi. Kune zvimwe chere zvawachachinja kana kuti zvinenge zviri kundoenda zvimaendera azviri kundoita iwayo. Tinenge tichizokunyepai. Apawo kwai izvezvi zviri kuitika. Kuno mumwe abatiwa ipo pazambuko roBeit Bridge iroro. Manduwe abatiwa atopinda muSouth Africa. Zvinoputika zvinoseenzesiwa zviya kuputitsa kumigodhi pokare, kuputitsa iko kumakwari pokare, kuputitsa iwo wanoita zvoukuroro wanoputitsa maATM. Pari pechizvino manduwe pakaita kunyangaritsa chaiko. Tikaiti kuona kuti zvinenge zvichienda nopapi asi ipapa pari pechizvino. Toringa hedu dziri kuitika dzomutambo kureketa kwaNyasi, FC Platinum nobhikita dzaita kabodzi. Zvibodzizvo zvaitika paTel1 noYadha. ZPC Kariba ikati aiwaba Highlanders Boso ikagoedziwa Twiri iyo ikagedza kabodzi. Saka Twiri kuZPC Kariba nokabodzi kuHighlander. Emos yaita kukwekweredza Kwekwe United. Manduwe yatosara yakundoti kwekwe kunge chitima chiri kuziwa zvachiri kuita. Tikaitione kuti zvinenge zvipera papi. Wajiwa Tuna kwa 0. Herentals yabenza ZANU-PF yajawo ngezi Platinum nokabodzi. Ukuwo Manika Diamonds yaita 0. Scotland ikaita 0. Manduwe apo pakanyangara apo. Simba Bhora ikati tingakundiwe bano Emos wakasvika manje apo. Takutoitawo zvibodzi zvawandoitawo Emos izvozvo ndozvawaitawo iwawa. Kubva waita kukwechedza tunosvika Tuna kwa 0 kuTriangle. Chicken yajiwawo nowafanawo Nzimbe woGreen Fuel nokabodzi chaiko. Unobva waona kuti idina yawe zvakaita kunyangarira. Tikaitione zviri kuitika pasi rese. MuSouth Africa kwaburika masoko kuti kwai mauto awo achiribe michini inoseenzeswa iya kuringa kuti munyika muri kupinda anani, muri kugodini. Tikaiti kuona kuti zvinosvika papi zvakadando nokuti pakaita kunyangaritsa chaiko kana chiri chokwadi. Tinenge tichikunyepai. Uku kuGiyani kwai nhandare yondege ikweyo yakuchizovhuwa manje kuti itambire kunyangwe nendege dzinobva kunze kwenyika. Tikati makorokoto kwai nhandare yacho inenge ichinzi Siyandhani Airport. Zvakanaka izvo. NPA papa mukuru wacho aramba kusiya basa akati
muda ndisiye ndega basa hazviite handosiyaba. Regai tione mhando yekuti zvinosvika papi zvakadaro nokuti pakaita kunyangaritsa chaiko. Apa izvezvi wari kuramba wachindovhiringa nyaya dzaunofanira kunge wachihwina. Pano nyaya ipapo tinoramba takaringa zvedu kuti zviri kuenda nokupi. Izvezvi kureketa kuno kugana kwaiwatandapo kare kubata wanhu uchitema wari munyika imomo waribe mapepa okugara munyikamo. Haidi idihwi unofungidzira kuti ndiwe wegani wozotanda kuona kutoti ko zvawanhu takatowanda wanhu vari kundoitiwa zvibodzi zvono nyika dzakasiyana siyana. Idizvi zvinuba izvi dai zvachinja. Nyika dzinoti Colombia, Spain, Germany noMexico dzagotoburitsa tsamba dzinyora pabodzipo kutoti aiwa tiri kufara nobasa rikuitiwa muSouth Africa rekutarira nyaya dzinochokuita nhongochani kuti dzirambe dzakasimba munyika. Zvawo wabi yedu wanotoita kunyora tsamba dzokukumbirana kuti zvirambe zvichiita zvakadandi. Unobva wandoziva kuti mari yomadhonanzi inoramba ichindouya inopwaba kana wachiramba wachiita kudando. Ukuwo izvezvi kwai Trump akutofunga kuti wanhu vanobva kune dzimwe nyika wanenge wasara muAmerica kana ndikadzinga wanhu tichabva ndatowati ipapa ngawatande kutobhadhara mari pawanotumira mari watande kubhadhara zvikamu 5 kubva mu100 kureva kuti ukatumira 100 unenge wakubhadharisiwa choupenzi ichocho $5 chaiwo wakomana paribechi zvino. Kuramba upenyu uchitinya ndo kuri kuitika. Izvezvi Crystal Palace yaja chikwata choiyo Manchester City paFA Cup. Tikati makorokoto tamirira kuona kuti Manchester United musi wechipiri ichaita zvokudini painenge iri kutamba. Paribechi zvino tikaitirambei takaringa hedu kuti zvinenge zvienano papi. Ipapa Israeli yashoriwa nepasi rese chaipo nokutoti vari kuramba vachiita zvokuuraya wapwere nevanhu vokuPalestine. Idizvi zvinoba izvi kundoti nyaya yacho ihondo isingaperi asi iri dai wapindira zvarikauramba zvienderera mberi. Tiri papo zvedu mabuja rekai tichigumire pano kwanyasi ndini wenyu mhanduwe onawu.